Nengirikini amai vagaudhenzia nezuro ndaitaura namai akrowi ndikati muri kumbonyatsokuronga zvipi nenhau yenyaradzo yabakrowi ndamwana uyu aroda kugerwa musoro zvikanzi mama engoendai naye kwabhabha anonogerewa ndikati aiwa hazviiti endikamubura akakara kumai ndikati pamutemo chaipo chaipo mutemo unotaura kuti mwana haafani kugerwa kana baba vake vasati vaitirwa nhengerekini vasati vaitirwa magadzirwo anofanira kuti mwana uyu agerwe bvudzi rake rakurisa bvudzi rakrowi zvino amai vacho hamhenowo kuti vari kuronge nenhau yenyaradzo kwaiti sadza riri apa nderani nhaa gaudhenzia kwose usuri kudya sadza rako e hausi kuda mubora wakatoguta what so special chinokutadza kuti udye sadza nemubora haudye mubora uda kushamisira nokuti amai ako aripo vharai anenge asina kuguta ngaatore sadza ragaona anenge asina kuguta rimwe sadza riripo ragawira hanzi asi kuda mubora ana gaudhenzia maakubumbira tuzamu manje maakuzoona kunge makura zvino ina handina monya mumberi kwangu buda panze buda haudye mubora iwe uda kushamisana nokuti amai ako ari panze haudye mubora iwe buda panze buda panze hade zvokudya takanangariwa unezepinda hakumba kana tichinge tapedza kudya nezepinda panext new handi ati hausi kuda ana kiro uchaivo vari kudya mubora iwo taura taudye mubora nekuda kwe hausidye mubora iwo uda kudemonstrata pamberi paamai ako manje hazvina zvazvinoshanda kana usiri kuda ndizvozvo unoenda panze ende panapa pabikwe imwe popo chikafu chese chiri kudyiwa nemunhu wese ndochinodyiwa kwete kutaura tanzi nandide mubora ndati chibuda buda panze buda buda panze nandigoni kudya ndakatarisiwa buda panze buda handiti hausi kuda kudya hako sadza kutaura kuti haude mubora pano hapabikwe mapoto mairi hapabikwe mapoto mairi pano kusvikira wataura kuti ukadya mubora unoita munyairi ndezvekwakwe amai vako chaivo vari kudya mubora wai vanoite dzishenza mari dzvari kudya mubora buda buda panze bvauko tutsapu tunenge twacharedzera buda enda panze buda uende panze haudye mubora iwe kutanga rinyi ane dya mubora uyo amai gaudhenzia asi manyemwe ikukuonai kuti muripo ndiri ndega pana panditirwe zvepurei zvaari kuita anenge asina kuguta ngavo yatore rimwe sadza iri muridzware nehanzi hanje kuda kupfurira angu buda buda panze gaudhenzia buda buda ini handide zvokuswera kushungurudzwa nevanhu handide handide pano pamba pangu pakazoita magumise wanzi kubuda pano kana waona kuti zvokudya usi kuda buda uende handikunyengerere buda buda ndakakutaura kuti kana muchizoona kunge makura endai munorodya kumanyusezo dzimba dziriko kubva pa $3 unoona imba $7 unoona full house necottage enda kuma3 rooms enda unorodya ikoko kuumba kwako handimbofa ndakakubvunza
chero kata uje chakati ndikoko unenge kumba kwako chero kata uje chi chero kada uja sadza ne sabinti hanimbofanira kubvunza kuda kushamisiro unoenda unoroja ugara ikoko hanimbofanira kubvunza ikoko chero kada ukwenya mafiga ne spoon ndiwe chero kada ugeza ne dish towel ndiwe chero kada kuitira weti koto ndiwe hanimbofanira kubvunza chero kada kunengekana kugeza ne dishuki sonengo rumba kwa nengo ne freedom imba dzakachipa kuzasu woenda unoroja $3 $4 $5 unewana imba yako ne cottage $10 unotowana ine jura ndezvokushupiwa here.